Panguva ino yemaprotest aya uchizoonekwa kunzi they are now growing aiwa in size. Takuona kuti ZRP police aiwa nema-army cannons panguva ino ava kuuya achispreya mvura iya inozikamwa kuti aiwa inovava panguva ino. Sanamira mashoko anobuda achidzi maprotest ava kuspreada to other streets. Kuti wasubscribe like otomba bell icon. Tipinda pana BBC vanoposta mapictures amuri kuona muchiona kuti aiwa the number of individuals ari kuprotest ari kutoita achitowedzera. Muchiona kumberi uko vanhu varatidza kuti vakazara panguva ine vamwe vatora mavidheos vamwe vachimba nziyo vamwe vachikanda matombo vanodanyora vachiti update protest now spreading to other streets of Harare. Vanoshowa mapictures atiri kuona kuti aiwa ZRP police aiwa cannons anofamba tiona mumastreets achispreya mvura aiwa inovava. Atakuona kuti aiwa the government is intensifying aiwa to silence protest. Vanhu vese maprotesters arikuda kuratidzira vachiuya vachimba nziyo vachiuya vachiisa matombo mumastreets aiwa vachiuya vachikola up for the immediate resignation yemutungamiri wenyika. Varikuya panapo vachidzingiwa nemasoja pamwe chete mapurisa. Zvinozikuonekwa kunzi aiwa nyika yeZimbabwe people they are being suppressed. Aiwa people they are failing to deliver their message yavari kuda kuuya vachizo advocate for their own rights, vachichi advocate for their own freedom, vachiti aiwa 2030 agenda it must be put on a stop. Vanouya panguva ino vachiti aiwa corruption yanyanyisa munyika. Tudzei mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.